Hi guys, welcome to our channel Fuzz TV. We are back again with latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Pashinjava Panganai by Beth azovhuma kupusiswa naEnzo naWinky anyora kuti kutenda Winky naEnzo vaita kuti zita rangu rive the most typed in Zimbabwe Muna 2023. Asi vanhu vazviramba. Mumwe munadedzera kuti asi hapana kumbotaurwa zita renyu muprofita. Mumwe munhu akati kuita kunonzi kujoborwa paguchi. Mumwe munhu akauya akati muchishona tinoti anyumwa bere nderake sheka sheka. Mumwe munhu akauya akati ko makanyepera yaya good vibes kuti acharorwa before the year ends mbinga yakasheka. Mumwe munhu akati inonzi double clapback, you can't use the name of the god. Mumwe munhu akati gafa kwauri zvafa. Mumwe munhu akati shumba yepamechisi hatiitye. Mumwe munhu akati he is living rent free in your heart, you always think of him everywhere for free, shame. Mumwe munhu akati the song is not even out yet, relax my guy. Mumwe munhu akati the most typed kupi ko Zimbabwe yese inongova Winky akaipa. Mumwe munhu akati who said the song is about you. Mumwe munhu akati bvapa iwe and let us enjoy our music in peace. Bika mangoma ikoko kupijama records uzvitaure. Unofunga ungaite mbiri uchiti tili kunakirwa, enda unodya guchi for breakfast. Mumwe munhu akati uri mbinga kudheni kwako nekwa towers. Winky D angatosure hake than kudhisa iwe hausi chinhu. Mumwe munhu akauya akati if catching feelings was a person. Mumwe munhu akati unomama chete java this time. Mumwe munhu akati wapiswa iwe. Mumwe munhu akati asi masheka here ndimi dzenyu. Saka vanhu vari kutaura zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munhu azouya akati help me guys, pasong ikutaurwa iyi yaWinky and Enzo I shall pavaiti mbinga bla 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 pakataurwa zita remunhu here kana kuti kwangove kuda kuzikanwa. Mumwe munhu akati is jobo for me veduwe from kusheka sheka. Mumwe munhu akati the list is endless now jobo. Mumwe munhu akati that song has nothing to do with you though, but hey, anyway merry Christmas. Mumwe munhu akati that's not your song. Winky D and Enzo vakurasisa jobo wavadzosera kuna 2014 kumadhisi. Ndozvataurwa nevanhu vanotaura zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munadedzera kuti Pashinjava has become the most dull person in Zimbabwe. He has become so desperate for attention to the extent that he is now provoking anyone who is trying to live his life. Ndozvataurwa nevanhu vataura zvakawanda zvakasiyana siyana guys. So I don't know kuti munoti kudi asi Panganai is catching feelings. Ari kubvuma kuti panapa ndapusiswa ende ari kubvuma kuti vanhu vanga vachituka iye. Kune vaya vanga vachibvunza kuti uri kuzvana kupi, endai kuna Pashinjava munoona zvaari kunyora. Pashinjava ari kubvuma kutoti Enzo nani naWinky D vazoita kuti zita rake rizikanwe. So thank you so much guys. Don't forget to subscribe to our channel. If you are new to this channel, don't forget to subscribe, and if you are a returning subscriber, welcome back. Thank you so much for your support guys.